Watson Flex Munyaka ashaika mushure mekunga kandwa panze peFortuna yanga ichimanya kumarondera. Shamwari dzake dzauya ndokutaura kuti it might be in connection nerufu rwaItaidzamara vakapublisha something that they were working on musi wa 9 March zvinova zvazokonzeresa maybe kuti mukomana azoshaika nenzira yakadai. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ingwa inorwadza zvachose kumhuri kwaMunyaka, but social media has got another angle to the life of this young man. Vanga vachimuziva anga achiti ukasuka pawo pake ukataura zvaasingadi anga achingobva angu kupindura nekutaura zvinorwadza nekutuka nezvinyadzi chaizvo. So vanhu vakawanda mangwanani vamuka vachiti aiwa Flex maybe aurawa nevanhu vaanga achitukana navo pasocial media. Vamwe vakati isusu takatomborembedzwa, akambotuka vamwe mai akati zera renyu iri hatifaniri kuva tichitombopesana mumastreets makadai. So tinofanira kutova tichitokuona isa ambuya vakati zvarira madzimai ndokuzoti tauya kuzorora moti mukwasha akandituka paFacebook dei matobva pano. So those were his responses. Aiva mukomana anogona kutongonomira kumen's conference chaiko achitamba naShadaya taona, because maonero avo about masingle mothers as well nenyaya yemadzimai yanga yakafanana. He was a father of one, anga aine zvakare girlfriend yake inonzi Diana. Shamwari yake yavanga vachishanda vese kuan organization inonzi Dug Up auya akataura zvinorwadza chaizvo mumwoyo. So Dug Up it is a collaboration of all the journalists kwavanenge vachidiga information dzinoitika munyika. So ndo kwavakashanda vese vachitsvakiridza nyaya dzanga dzichiitika ndokubva vaitawo nyaya Itaidzamara yavakapublisha recently. Mukomana ndiye anga ari paground anga achitonzi ndiyo bhutsu yanga ichimanya paground achitsvaga information yezvimwe zvese izvi. Yes, he had a shop kumou kwaanga achitengesawo mafoni ake, achitengesa zvakare malaptop, achidzidzisa vanhu zvetechnology zvichienda zvakaenda zvakadaro. But then vari kuti kune imwe life yake yanga isingazikamwe anga achitawo investigative journalism. So anga achitsvaka information around almost a lot of issues dzinoitika kuZimbabwe achibatsirana nemamwe majournalist ari kune dzimwe nyika. Chiri kuita kuti vafungire kuti this was maybe a connection nenyaya yekwadzamara nezvimwe zvakadaro zvinoitika kuZimbabwe. Inyaya yekuti mukomana anga asina anything chabiwa paazoendeswa kuchipatara. Manesi agamuchira vari kuti ivo zvese anga inazvo, foni yake, mari dzanga dziri momwe nezvimwe zviri valuable zvaanga ainazvo, kureva kuti this was not a robbery or maybe kidnapping of some sort. Pasina zvakadaro. Zviri kuratidza kuti mukomana akatorwa against his will akaiswa mumota ndokunorasigwa kumarondera. Pane vakangoonawo vakangotaura kuti the car was something like a Fortuna. So they are not really sure if it is a Fortuna or something like that. Vari kushanda zvakare vakomana veDug Up ava kuti varambe vachitsvakiridza information around kushaika kwamukoma Munyaka kuti vanzwisise kuti nyaya yacho ndeyei. But anyway guys, they are going to get to the bottom of it because ndo vakomana vangu vachidiga nyaya dzekwadzamara idzi. Social media ine zvayowo vamwe vari kuti hatigoni hedu kucelebrata rufu rweumwe mwana asi tiri kungoti mukoma wati soni vanga vaine pamuromo zvachose. Mukomana aigarobreka kuti vedwe ini nditori mbinga ndine mba yangu uye ndine dzimba. Akatombonezana zvakare naLazi T Chaps akati aiwa imimi bamuninika hamuna zvamuri kuita kunze kwenyika kwamakaenda, isusu tiri kuno kuZimbabwe takachibata kuti So Moboys akabva angoti one of his responses akati iwe I have a Porsche X6 X4 320D GD6 neFortuna. Let's leave here models because all my cars are from 2023. Don't compare your old models with my cars. Zvituna zvinobhadhara. Skin yako kumeso, it's clear you are my next client. So vanga vaita a thread vachinetsana. Mukomana ndobva audza Moboys kuti aiwa inditori mbinga ndine mari ndine mota ndine dzino mabenzi chino. Moboys ndobva mupindura wakati aiwa chero nenuwo nditoriwo mbinga asi zvituna zvichibhadhara kudaro skin yako iye it's clear you are my next client. Yes, zvakaitwa mukutamba.
asi munongotiziva wani mumastreets kuti tinofarira kuda kuanalyze masituation asina musoro. How do you feel now that mukomana angoti D? So guys, vamwe vari kungoto mufi waidena Promax uyu anga aine mbiri chaizvo apa. Varamba vanhu kuita wafa wanaka. Vari kuti yes we sympathize but bodo pamwe pacho unotoona kuti munhu uyu anorwa nevanhu vakawanda. Zviro zvezvi tinomuwana ipiko nyakumuuraya nekuti vavengi vanga vakati wandei. Please do leave your comments on what you think. Ende isu kumhuri kwamunyaka neshamwari dzake nevamwe vaangachanda navo tinongoti inguva yakaoma munyaradzo munyasha. Zvimwe zvinotaugwa hazvina maturo zvachose.